Hobikwa kuita kuponorwa cheko zvigure baba. Muri yeZimbabwe ndadzoka pane dzimwe nyaya dzekuti tinenge tanyatsosirira because ndaona vanhu vakaona kuti iwe shamari marwero waita pane kamwe potiri kunyatsonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei. Regedzai tidzoke tidonongodze kandi ndimika vanhu vacho vanoda kuti zvinhu zviitike ende kana isusu tingori varanda venyu vekuti tinongouya tingokuzivisai zvinhu zviri kuitika kuti mafambiro azvo. So police have submitted a 4-count docket against Apostle Batsirai Java, who is facing allegations that include treason, undermining the president, and publishing falsehoods. The cleric is reportedly not currently in police custody, according to the sources. The charges include treason, undermining the president, bigotry, and publishing false information. The treason charge comes from allegations that Java called for the military to remove President Emmerson Mnangagwa from power. Java, who is the elder brother, so I just want to go quickly panenya yatodoti tinge tichiwonesana panapa because pane dzimwe dzinhu dzekuti unozobvunza kuti saka mutongo yacho inenge yakamira sei zvichange zvakazodii ipapapa because atidi kuti makuzonzwa kuti because dzimwe dzenguva ndanzwa I saw a video ya someone arikushandira natagwiri achiti kubuda kapachena uri kutize usabi so ndo zvataro tichizivisa nembure yeZimbabwe kuti ari kutize andimazvona. So in Zimbabwe, undermining the authority of the president, this offense generally relates to the internationally making statements or doing acts that unlawfully undermine the president's authority or office. It has historically been used in some political cases, although the law has changed over time following constitutional court rulings and legislative reforms. Whether someone can be charged depends on the specific wording of the current law and the facts of the case and it. So iyo ine mutongo wakamira sei undermining the authority of president ikai fine yacho up to level 6 murunzwisisa ende unokwanisa kuita gore uri mujeri panyaya iyoyo yekunzi undermining the authority. Ameno ndo yeye kuti munenge muchiti zvakasiyana zvinozotaura nevanhu iye bigotry kai it's not by itself a specific criminal offense under Zimbabwean criminal law. However, the conduct motivated by prejudice or involving hate speech may fall under other offenses depending on what was said or done. Iyo tombo hisa pa side, but let me quickly go up on treason. Treason is among the most serious criminal offenses. It generally involves actions such as attempting to overthrow the government by unconstitutional means, assisting an enemy during war, or participating in acts intended to unlawfully remove the government. A conviction can carry several penalties including life imprisonment depending on the circumstances. Iyo amenoti magara maibatere ayo apana kana chakanikigine. Older versions of the law also provided for the death penalty, but Zimbabwe abolishes the death penalty in ordinary criminal law. Anditi maibata ndo yakaitwa mugorera was it 2023 pakanzi na President Emmerson Mnangagwa kuZimbabwe atichagure vanhu musoro because mutemo iyoyo imwe yakatakangoisirwa nevarungu iyoyi saka atichadi kumbogura musoro ngatiise pa side nyaya iyoyi asi unenge wakungopuwa mutongo wekuti unogara upenyu hwako hwese urimo mukati panyaya dzetreason muZimbabwe. I don't remember ndichazokutsvagire list ravanhu vakamborohwa nedzo nyaya dzetreason, but kunana Tanzania kune that lady mukadzi akapinda pa president aisvasvanga vanhu baba aisvasvanga vanhu ndokwakarohwa munhu semunhu patreason papa. Publishing falsehood. Zimbabwe has had laws criminalizing the publication of false information in certain circumstances following legal reforms and court decisions. The application provisions have changed. Some forms of knowingly publishing false information, particularly where they cause public harm or are covered by newer legislation, may still constitute criminal offenses, but not every false statement is automatically a crime. Iyo maibata kai saka apa vanogona kumusiya uku vanogona kutatadza kunyatsomuhaka, but itori ne charges ayo kanyatsowanirwa zvako chaizvo inotokwanisa kunge uchitosangana ne fine iri ku level 14. Manje kuna level 14 ndo nyaya dzacho dzinenge dzakurwadza ukaona fine yako level 14
Zvisiyana nekuti wazonyanzosvika pakadii ndoinogona kuzvambaradza kusvika up to 20 years imprisonment. Dzimweni dzenyaya dzacho hatidozonyora deep because unozoti ndidozoswera ndakunzi iyo chimpane wakuchikidzira vanhu panapa. No, I'm not doing that. Ndiringokudzai zvinhu as it is because most of the times vazhinji vanotoita zvimwe zvinhu zvacho nekusatozivawo, but kana tikazokuonesawo panapa unozonzika iwe but utoti up hapana kana wanaka mbokubvudza kuti hapana kana panapa indagara handisi zveya zvekuti ndoda kuitira vanhu kana kuti vanhu vari biased kana zvinoita vanhu vane zvana zvimawhatsapp channel zvekuti vanongotaimira vanongotaura nyaya dzekuti zvinofadza madofo, vanongotsvaga madofo chete. Vanhu vasina kana chavanoziva about politics ndo vanenge vachingoudza kuti zvinotodai zvodai zvinhu zvacho tomuudza kuti baba munini iyi yato treason yoma kutoda kutopushira vanhu kuti vaiteke, they don't care, vanongoti aiwa handii zvakadaro. Bvona kuti inzara, kupenga, kutsvaga upfu, manje ungawana upfu pakuda unorwisana nevanhu vakaita sa that way those guys imi. So hazvisi zvese even zvimwe zvimavnikini zvemune muchinzi let's participate pane chinhu chakadai so toda kuti tizoda unopinda busy. I remember there was a certain guy ambobudikira achiti toda kuunganidza $200 meno mari, was it 100 or something, kuti vanhu vanotenge puti kuti vanoita sei. Ndakati that statement ndikuda kurinzwa and I was labeled sabotage and ndakanzi why are you sabotaging that guy, why are you not publishing him? I'm not going to do that. Iwo akutya here publisher mando vanhu vanodiwa vanenge vachitaura zvitu kuti nyika iende kumberi. Ndikati nyika yacho ngaende kumberi ari kwake ikoko. The moment watanga kuita izvozvo watoma one, he said that they would declare you a terrorist, they would declare you zvakawanda zvavanotanga kuflega nazvo. So that's why uchiona kuti if vanhu vanonge zvitaura kurana WhatsApp chakuti machinchini vanogara vari at risk nenyaya yekusaziva because of trying to entertain munhu akadaro. At the end of the day ana kana chaari kutaura futi dzingori ngano munhu ari kutorwadziwo nekutsvaga ngina ari parobot. Wambona zuva mapisira atinomboita pepe munhu atsvaga ari parobot atsvaga basa anotanga kungotaura zvese vamwewo ndo vakuti vanenge vamwotuma doro tumwe tuya ndakanzwa kuti black label rane jolly juice wakungodailuta jolly reblack label saka zvakadaro zvinhu zvekuti zvese zvichikoitika zvichingoita zvakadaro. So guys, ndangoti ndingoya ndingokuzivisai mitongo inokwanisa kupihwa muchinda uyu ari kunzi ari paranu. And for your own information, uyu batsirai java uyu mukwasha watsvangirai Morgan Richard Tsvangirai the late abatsirai aposo batsirai java mukwasha ukatsvangirai anga akarora mwana watsvangirai uye akazofa ngari MP uya anga akarorwa nabatsirai java iye. Hameno kana pachiri nezvimwe zvandingangoenda ngosirawo munozondudza munoda kuziva ndiye mukoma passion java by the way. Saka hameno kana muchinge mune zvimwe zvandingaenda zosiriro munozongondibvunza like apa zvamaita kuti ko apa patinonyatsonikira. But thank you so much kuna vanhu vanozokwanisa kuita seuya kuinbox akani please nyatsa kuti tinonyatsojegeserwa ipapo. So ndabva naona ndisinonyatsojegesa kuti nyaya dzacho dzinge zichiningina teida kutsaya kuti kukata time kukata macost panguva. But thank you, ngazviende mberi, ngazvirambe zvakadaro.